Ona ready. Batan, Machapalis, Ona ready. Cinema Chinese. Ona ready. Daily Brick Radio. Yangu kufara, yangu kufara, chingwa tinola kufara, kufara, yangu unemocha kapara, chino nitazumbo pera, yangu kufara, yangu kufara, chingwa tinola kufara, yangu unemocha ya wakapara, mafero chete, Sebange watu watapana. Ende futi cheko batapana. Ende wekuno chemera apana. Saka karwa seva unurongara mangwana. Weka, unonobona uchiramba uchiyeta uchakwana uchefuti nama uchaipeta. Asika kana pasida, apachina saka boita iso shiripo. Kuno ukano uya kudansi. Neva sina mari isutino pachansi. Aisi denja vane mapula ne maranza vasina chipanzi. Babone isuta vataki. yangu kufara, yangu kufara, chingwa tinola kufara, kufara, yangu unemocha kapara, chino nitazumbo pera, yangu kufara, yangu kufara, chingwa tinola kufara, yangu unemocha ya wakapara, mafero chete. Kubeka pareve sagaya hora nipa wakarara zipa unogara namoicha sara nyange vachiko shora ramboka chkora iwe usafunga hora markukaira kuti iwe bune dupa uchasarira vasingazive kwande zichapadara mari vachakomborera ende zichadzora nyange vaivese vaimbo kushora vati vnoda kufara saka vaudze namo yese yosara nemtoro wapinda mforo kuno kuchikoro mangoma kapinda mukati andipo Nangue unemocha kapara, chino nitazumbo pera, nangue kufara, nangue kufara, chino tinola kufara, nangue unemocha ya wakapara, mafero chete. Arazikaloma, nangwe anamukoma variboma uya uri vandino performa ndiri mukoma kumangoma voti ndarowa nengoma ndamugonakirwa mangoma ndoita kunge ndinobudirwa mangoma ini andimbokurirwa mangoma ndiwo andakasikirwa inini ndiri kuda kufaisa dhansi saka uchiona ndatenda kumafanzi vandipauka kuti mapula maranzi ndatova nechibhanzi mangoma mire ndodifenda. Daily Brick Radio. Daily Brick Radio.